Alright, talk about Bartimaeus. So Bartimaeus vangerera audzwa nepublic, nepublic, beware yevanhu vanotevera Jesu vasina kutumwa naJesu. Do you know kuti munhu anogona kuva muchurch but asina kutumwa naMwari, but achifarira kutaura zvaMwari? Yes, yes. Shamwari dzaJobhu kadzakaedza kumirira Mwari dzisina kutumwa naMwari. Kushika Mwari akatozodza Jobhu shamwari dzako dziri wrong, yet ndodza imukorekt. Yes. Aha. Tine vanhu vanotaura zvaMwari vasina kutumwa naMwari. Kungofarirawo zvavo. Ipapa Jesu haana kuvatuma kuti taurai naye. Jesu akatozovatuma pasecond half kuti call him. Kuti the first level yekuparidza kwavo haisi calling in desire. Beware of pastors who are pushed by desire. Varumezvonakidza izvi kuti mazvanozodyisa kaizvi. Unoita kumana ndikamira apa inokandwa, torova. Desire can push somebody to do something. Vanhu vaenda kuna Bartimaeus achiti nyarara vari kuteera Jesu but havana kutumwa naJesu. So pavati nyarara Bartimaeus ndokubva ati aiwa taipi isina kutumwa ndoiziva iyi inongoparidza nekunyararidzawo nemaproblems iye Jesu wacho akauya kuzopedza maproblems. So ndokubva ashedzera nezvi riri pamusoro. Mwanakomana waDavhidhi andinzwi nengoni. Jesu ndokubva atuma the same people. Ipapa ndopanorinakidza manje vanhu vauya vachiti nyarara very wrong but vadzoka Jesu ndokubva atuma futi type yambova wrong. Yes. Ne correct message. Yes. Saka chinondinakidza ndechekuti Bartimaeus is mature kusvika pa level yakuziva kuti first time havana kutumwa but second time vatumwa. Yeah. Yes. Anozvibalansisa sei ibovuka kana the same people vamba kuti nyarara vasina kutumwa naJesu vakazouya vachiti chiapu is calling you. Say but me as he respond asinga criticize kuri kuti spiritually ani zvakapika pa words kuti this time they are sent. Chingori simple number 1 kuti ubati kuti akaziva sei kuti this time vatumwa. Jesu akavati kudii go and call him. Iwo akati kudii kuna Bartimaeus ari kukudana kuri kuti isusu tatotumwa. Second, they answered him in the right time. Yes. Sa problem ino zhinji vedu in time. Zvekuti ukatsanya izvezvi pane chinhu chikaitwa naMwari chikava mulife mako, you automatically think it's God. Yes. Let me help you people. Even the devil can answer in time. A wrong answer. Kurati answer haigone kujudgwa netime. Kuti ndo zvandainamatira sekugona zvaitika ndizvo. But me wakashedzera. Pasina 2 minutes, a wrong answer. Ndokubvavauya vakati nyarara. Bhaibho rangu rinondishamisa richiti ndokubvaawedzera kushedzera kwacho. Kurati Bartimaeus nyangwe asingaone ane manzwiro ari excellent. Yes. Andozva kuti kuona ndione but yandanzwa yahisi. Varume pano ndiri kuda kuona pakuparidzwa rekunzi nyarara endavo. Nokuti Jesu wandinoziva inini anoshunudza mapofu. Saka kana pane vanhu vanonyararidza pofu pavhangeri raJesu vanhu ivavo havana kutumwa vanongofarirawo kutaura. Uri kuona kuti vanhu vaifaita ministry yaJesu vanhu vaiteera Jesu. Nokuti Jesu wakazodzwa kushunudza mapofu but anoterwa netype inonyararidza mapofu. Yeah. Ukada kuziva type ichafaita calling yako beware of wrong followers. Yes. Vanoti zvaunogona zvacho wonyararidza mapofu iwe une anointing yekuti mapofu aone. Beware of wrong followers. Kuva nemafollowers hakuna kuipa but some they follow not to help you but to stop whatever you are doing. Mark 3:33 uchaona kuti Jesu akamboterwa nevakoma nehanzvadzi namai vake havana kupinda muchechi maiparidza zvati vakatuma munhu kuti mushedze yauye kuno. Jesu akaramba nokuti havana kuti is the one inside than the one in the world. So Bartimaeus Bible rinoti wakabvisa bhachi rake. Remember he's still blind but he's now doing things. So there are times you ukaparidzirwa no matter how poor you are you need to begin to do according to the word. Usati ndichaita kana zvaita ita kuti ndaakuita nokuti Mwari wacho achazviita ndanzwa achitaura mandiri. Bartimaeus wakabvisa bhachi achiri off. Ndokubva arikanda pasi. Chinzwa kaJesu ashedza bofu. Jesu haana kuti go and take him. Ati call him. Which means pachine basa ka. Kushedza bofu varume ndofunga Bartimaeus akatora chimuti. Atanga kuenda achibvunza. Muri kupuka Jesu wa Nazareta. Zvichida nekuti panga pane a large crowd pane vanhu vakawanda.
ane vanhu vaituma ukatuma vanhu vana vanyarare havafare vanokomplena mwari pese paanokudana unotombobvumira chete zvaunopesewo kuzvidza kuti haunokudanwa ende waunotuma wacho anogona kukudza rafu ini mwari paakandidana nandisina bhutsu ndaiita bhutsu dzekukumbira wandaikumbira bhutsu ndaiyatsonzwa kuti ndamudhuma because aitaura rafu kuti ndava achikudana achikushaisa kana masitombiso asi mwari baba munhu wese waunodhuma haakuti thanks because youare still blind kana uchiri bofu hakuna munhu anomira newe kusvika waakuona saka usatarisira kuti kana akudana ukadhuma munhu munhu ati its okay anyemwerere they need to complain so jesu ati call him so ari kuenda kuna jesu ari kuenda iye jesu wacho haadi kuenda kune bofu anoti bofu ruye kwari nechikonzero chekuti zvanzi ranga rakagara musaidi meroad iye jesu wacho he is the way saka but miyo ndiye anofanirwa kuuya kunani the way nokuti ari kusaidi kwe the way saka but miyo paanonzi kame iye ndo paanotanga kuuya achienda kuna jesu anoenda kuna kurati there is a move yemunhu adanwa namwari but asati akuona adanwa ari bofu zvekuti vanhu vakatomubvunza kuti uri kuenda kupi akati handasheedzwa vanoti akakudana angakudana wokusiya wakadaiso shuwa bhutsu hauna kana suti hauna muri kuti man of god ipapapa vanhu vanofunga kuti man of god isuti vanhu vanofunga kuti kunzi man of god itype yemota god can call you sabatmio atokudana uchienda kwaari une grace dzekudaniwa kwako saka asina kurasika but don't trust kuti vanhu vachati surely you are called of god nekuti vanhu vanoti kana paina mwari pane zvatofanirwa kuona kutana mwari but there are times yekuti mukati mune vanhu vamwari vasina chekuti vanongedzere kuti ubvume kuti is a man of god inzwaka uyo ari kudanwa haana chekuratidza kuti ndadanwa he is still blind papa rinoti waingoenda svika asvika pana jesu akapinda nepakati pevanhu vambomuti nyarara jesu ndokubva anomupa ekwese chii chaunoda kuti ndikuitire ufaridi kubvunzwa ka zviri pachena kuti rinoda kuita sei kuona but problem yaita but miyo anenge ane imwe problem nyange isiri problem he was a blind beggar begging was not a problem was a way to solve his problem so ariva munhu anopema kwete nekuti akaberekwa ari mupemi akaberekwa riri bofu upofu ukabereka kupema kureva kuti begging haisiri yo the disease it's a symptom chiratidzo chekuti ane disease being blind saka jesu ari kuti pano unoda kudhiwa nemunhu ari machuwa anoziva kuti nhama yake chii nokuti kune vanhu vasati vaakuziva nhamo dzavo zvekuti vanonongedzera chakaberekwa nenhamo kwete nhamo yacho iri kubereka ichocho ndina matsemfundisi kubasa ndiri kuvengwa ehe uri kuvengwa but unononoka ka toda kukunamatira kubata nguva nokuti uri kuvengerwa kusabata nguva saka hauna kumakwa wakamakirwa mutaimu ane mukadzi wakabika mavheji ndokubva atsva murume ari kubva kubasa ari kupinda mubaba mavheji ari kunovhura poto mavheji ari black zvanzi kuindava mavheji kudaisoi achinobuda paachibva panze mukadzi ane isho bhuladi chaingomupa kuenda kwaaiendawo asingapori anga ane mari yacho dzeira akapera mari ndopa akaraiza faith akaenda kuna jesu kwemahara kureva kuti chaitoshanda ndechemahara but kana paine mari hawanzotrasta zvemahara mukadzi ane issue of blood paakava nefaith raising is only mafanza ake pabhaibheri rinoti mari yake yange yapera faith ndopa yake atati akushandawo nokuti zilomo iripo unongonzwa kuti hazviri munamato zvokoda kungobhadhara izvi hazviri zvakati zvokoda kungodaiso svika mari yacho yapera kana ukatarisa life yemurume unonzi samson samson akanamata ka one life yake yese dheira akapiswa maziso dheira akagerwa musoro why nokuti pese paanga ane bvudzi aitozva there is no need for prayer mwari vakaita sungano nei nekuti kana bvudzi riripo une power saka unever seek for power through prayer as long bvudzi riripo no need to pray saka uchiona as long hama yako ichikutumira mari kubva kulondon tikati uyatitsanye unofunga kuti kutambisa time zvako zvakadzora utomboda kana zvakuparidzirwa zvikutongowailawo zvako zvako zviri right fana vari kuti chiya nokuti parodika usiku cheshe
So, but me, I with the son of David, have mercy on me. Son of David, have mercy on me. When we with Jesus in Nazareth, he are with the son of David. Bakadaro, Jansi, when we are going to the Bakati Nyarara. Unazara tu wanumemu jeliku wani power. As long muna chikupa mari. Anishumu jano kurambiza. Nyangu zichikushandira. Muna anisa mari mupenyu wako. Ani mamu maidia zano kuna kutore kuti urambe no kuti ndianu mbekupa mari asho. So he was a blind beggar. Saka when you are a beggar, chinokupa ku survivor. Wadu wadisa mari mdiro. Saka japa chena kuti ichese chavacha taura. No kuti ndoa noto mbekupa esata. Unufanu wakuterera. But to my surprise on this day, but me or Akawa against when I raise our funds in life market. Why no good anger raise a faith? There is a time you put fundraising, you're not gonna go attack a faith raising. I now need to repeat. When I can't marimundiro, they were raising funds for him. But the breakthrough yake against the fundraising, yeah, faith raising. So that you know attack a faith raising, the fundraising.